what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Chirongwa chatiri kukupai ichirongwa chinhurondo dzevanhu vane basa ravakaita muhondo yechimurenga, hondo yekusunungura nyika ino. Chirongwa ichi tiri kutsvaga varwi vehondo yerusununguko vakange vakabata pfuti vainzi magandanga kana kuti vana mukoma. Zvimwe chetezvo nevabereki vainzi povho kusanganisira vana mujibha nana chibwido. Chinangwa chechirongwa chino ndechekuti mumwe nemumwe asiye nhoroondo yebasa guru ravakaita mukusunungura nyika ino. Kana makasunungukawo muchidokwairira muchivavarira kuti aiwa neniwo ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe ione basa randakaita mukusunungura nyika ino. Tibatei panhamba dziri kubuda pasi ipapo. Tinoronga touya ikoko togara pasi totaura nemi. Nhasi taita rombo rakanaka, tasangana naamai Motsi. Asi pari zvino takambovabvisa bhachi rekuti amai Motsi. Tinzwe kuti murandasikana wandigere naye pazuva ranhasi akazvarirwa kupi uye mumhuri mavo vakaita sei, zvimwe chetezvo nebasa ravakaita sachimbwido mukusunungura nyika yeZimbabwe. Amai Motsi, makadizvi? Ndiripo zvangu, makadiko mwanangu? Ndiripo ini, kuri sei kuno? Aiwa, tiri nani. But ndoziva kuti ana chimbwido wanga ine morari. Ndosaka ndichisekerera. Aiwa, ndosaka ndichisekerera. Morari wekupungwe, wana mukoma. Atirika, kumushande kupi mai Motsi? Kumushande nobva kuzaka, kumasvingo. Kuzaka? Zaka rinopisa? Handiti? Pamusha wani? Pamusha wamuzondidya. Wamuzondidya? Ndo senemu yekumusha chaiyo? Ndo senemu yekumusha, iri senemu yangu zvakare. Handitika? Ngatitangeni pamusha ipapo, kuzaka. Mumusha menyu, muri mhuri menyu, makamira sei? Uye zvakare, mubhuku rekwani namambani kuzaka uko? Inini kuzaka ndinobva kwamuzondidya. Kwamuzondidya zita rimwe guru richinzi kwadzoro zvakare. Mumhuri medu ndakazvarwa ndiri mwana mumwe chete naamai wangu. Zaire gondo? Zaire gondo. Ndisana nakakuyemerera zvinogona kuti havana havo kuzomboita havo umwe mwana ndo chipo chavo chavakapiwa chimwe chete. Handitika? Ndakazoitawo hanzvadzi dzangu kuburikidza nababa wangu. Wazopuwawo mukadzi wenhaka nasekuru vavo washaya. Vakangonzi achisara uchichengeta mudzimai. Ndopandakazowanawo hanzvadzi dzangu dziri kumashure kwangu. Sakura ndimi dangwe? Ndini dangwe. Handiti? Igore ripi ramakazvarwa? Inini ndakazvarwa 1965. Asi ndazvarwa 1965 ndakazodzokorora chikoro ndichibva ndazodzikisirwa zvangu makore asi ndogore randakazvarwa. Handitika? Aya, kuzaka ndoko makakurira? Kuzaka ndoko ndakakurira. Muchienda kuchikoro ikoko? Ndichienda kuchikoro pamuzondidya. Muzondidya ndo senemu yasekuru? Muzondidya ndo chikoro? Ndo chikoro. Muda kuti sekuru nyoka vakachikoro here kana kuti? Tingangoti ushe pamwe unenge wakangomirawo saizvozvo. Handitika? Ndinotenda. Aiwa, ndinotenda. Muchikura ikoko nyaya dzezvematongerwo enyika dzakanga dzakamira sei? Vabereki vaimbotorwa here vachinita toziva kuti nguva idzodzo kwanga kune ZAPU kana kuti UNC kana kuti ZANU kwaitwa here zvematongerwo enyika tisati tapinda mune zvekurwisana izvi?
Ndingangoti panguva yatakakura isusu zveshuwa kwakatanga kuuya masoja ekwaSmith. Masoja aya aiuya ane chinangwa chokungobvunza kuti magandanga mune ruzivo here nemagandanga makamboaona here, munoaziva here? Aiwa isusu toti hatiazive magandanga. Tichiteera kudaro kwakazouya vakanga vaine mabhiza. Nyaya yavaibvunza ndiyoyo. Munoziva here kuchengetwa magandanga kana kuti kunosvikira magandanga? Mune ruzivo here nemagandanga? Tikati isusu magandanga tinongonzwa zita kuti kune magandanga asi hatiazive. Ndokuti isusu takanga tatoudzwa nevabereki kuti mukabvunzwa nyaya dzakaita saidzodzo hakuna gandanga rinonzi rinozikanwa. Gandanga harizikanwa. Munhu uyo anongonyangarika, anongoti ukangomuona anongodini, anongonyangarika. Handiti mazvona. Makore apa 1970 kuma 1977. Yeah. 77. Right. Apa tichiri kutoenda kuchikoro. Saka tagara kudaro. Pakazoita nguva yekuti iwo magandanga pachezvawo akazofamba kunzvimbo kwedu. Kutanga kuaona tiri pachikoro pamuzondirya. Magandanga aya aita kuuya pamaclasses ezvikoro vachimhoresa vanhu vachiita se vachingopfuura. Saka zvaitotikahadza kuti ndo magandanga acho. Handiti mazvona. Vopfuura vakataura nematicha, votaura nevana vechikoro vobva wadi vobva vangopfuura. Vaine pfuti dzavo vakabereka musana zvombo zvavo. Saka taingoti saka ndokunyangarika kwacho kwaitaurwa kuti magandanga anonyangarika because vaingoita zvenguva diki wobva wotoona vanhu hapasisina kana kuti uone kuti vapinda vakadai here kana kuti vazodai zvanga zvisiri kunzwisisika kuti uzive kuti vaenda nekupi. Tikati saka ndidzo nyaya dziri kutaurwa idzi. Saka vazodaro manje pane here pavakazoita misangano yavo pungwe yekutanga ana Mukomo? Right. Pakaitika pungwe yavakatanga kuita. Pane pungwe yakaitirwa kunonzi kwaJere. Kana tiri kwamuzondirya kunenge kuri kune rimwe bhuku, kune rimwe gomo so kwainzi kwaJere. Saka yakaitwa pungwe ikoko handina kuenda. Yakauya pungwe yakaitwa kwaMadhadha, kunonzi kwaMadhadha. Pungwe iyoyo handina kuenda. Chikonzero amai wangu inini wakandibereka ndiri 1. Ndainzi inini iwewe ukaenda ikoko ukapfurwa ukafa inini ndinobva ndasara ndisina mwana. Handiti mazvona. Saka zvakazoitika ndezvekudaiwo amai vangu inini manje ndichimbwido zvekare nokuti ndimi mai wanga wakura. Saka pakaita kuti anga ari mukadzi wamambo washeka Sabhukuka. Saka vaita nguva dzokuti vainzi takurai wawa 7 days dzokwirwa nadzo mugomo. Vonopira wadzimu wavo munzvimbo iyoyo kuti magandanga achinge azouya agone kugamuchirwa nenzvimbo iyoyo nevakuru venzvimbo iyoyo. Musazoitika dzimwe nyaya dzinenge dzakaipa dzokuti vanozotengeswa vanozodai vachinotaura newadzimu wavo mumakomo mavo. Saka mama wangu was the one aitsiga mugomo nedoro. Right. Ipapapo ndo pakaita kuti inini ndizozikanwa manje kuti imimi amai muri kuuya kunoko munonzi mai muzondidya, mwana wenyu anonzi ani? Skanzi mwana wangu anonzi Shodai. Ndo first name yangu. But pachitupa zvangu ndakazochinja nokuchinja kuenda kuchikoro ndakunzi Akusilia muzondidya. Asi rokuzvarwa naro ndinonzi Shodai. Zvikanzi Shodai wacho ari kupi? Zvikanzi ariko. Zvikanzi tinenge tichida kuti timuone, timuzive mwana wenyu. Nokuti haangagare isusu tisiri kumuziva asi mimi tinoita sei? Tinokuziva. Amai vangu vachobva kuti mwana wangu inini anorwara
ane asima saka kuti akwidze gomo rineri zvinomuremera zvikanzi matoya zvakanaka gogo itai kuti mwana auye isusu tiri mamedhiki tine mishonga yatiinayo inoita sei inorapa vanorwara tinotomurapa mwana wenyu anotiita zvakanaka apa vanga vauya mubhesi rinonzi Biri riri kudhuze nepamba pedu ipapo pane gomo riripo asi rinonzi Biri zita raro ndatorwa naamai taenda tasvika kuye wandimhoresa wakadii mwana ndikati tiripo makadiwo zvikanzi ndiwe svodai ndikati ndini ini ndotoshaya kuti ko vazozviziva sei zvese zvokuti inini ndini svodai zvikasinzi uya kuno havana kutaura zvakawanda ndobva vati uya kuno ndobva atora bhegi rake medhiki kubva andibaya injection mutubhodhoro tuye twakanga tune muromo yakanga yakavhara isiri chivharo iyi taita aingorwa ngoti ta obva anwa zvake mushonga achibva aita sei abva andibaya zvikanzi ndiri kuda kuti umboendapo umbogara ipapo ndikati ndo vana mukoma naye avo ndo magandanga acho naye avo zvapera saizvozvo ndagara mahours avaida kuti ndigare ndabva ndanzi chidzokerai naye kumba vauya futi asima yakanga iripo zvichwe yanga iripo nanhasi ndinaye ndinotofamba nekaini laka saka vadzoka futi zvikanzi aiwa svodai tiri kumuda kubhesi zvatotanga izvi ndaenda kubhesi kuye tasvika zvikasinzi torai masadza vamwe vaiuyawo nemasadza vamwe vachiuya nezvakadai dai tichinosangana kubhesi ikoko ndiri vharai masadza ipai vana mukoma masadza ipai vana mukoma masadza ndanamukomana vana mukoma madhongi vana mukoma sigauke vana mukoma happy face vana mukoma happy face vana mukoma simbarashe asi simbarashe remuhondo achinzi dididi ainzi mukoma dididi zvinhu zvaakutanga kutofangishena taakutotanga kutota basi kumapungwe aiwa taitodedzewa taitoenda kumapungwe saizvozvo ameno mumwe mubvunza mungandipi saka havana here kuzoti uyu anorwara ati tinopa basa diki kana kuti zvakanga zvakangofanana it's like ipapapo panguva yacho vaitoti svoda uyu tinomuziva kuti anorwara neasima pakutakura zvinhu zvinorema ndo pandandisingatakure zvinhu zvinorema ndaigona kubatiswawo anga magumbeze kana chiri chikafu ndaizongotakurawo chikafu chakafanira kwete kuti ndaizonyatsoti zvinorema zviyezvi aiwa handiti panguva inotanga kuya magandanga shoko rinobva ratanga futi robva rasvika kana kumasoja kuti magandanga aya akauya masoja akazodzoka here panguva iyoyo soja rakadzoka soja radzoka ndingati pakazoita baba vangu inini muraini medu vakazoronga inonzi Nharire maiziya inonzi Nharire tanga tiri padhuze negomo isusu saka gomo iroro kwakarongwa vana mujibha vana mujibha ava vanga vakamirira kuongorora kuona kuti masoja ari kubva nekusaidhi kupi masoja ari kubva nekusaidhi kupi handitika vadaro saizvozvo vanga vane kangoma kavaive nako saka takanga tatoudzwa munharaunda kuti isusu takutsvaga vanhu vedu vachakwira mugomo munonyatsoteerera kuti mukanzwa ngoma ikarira kakati ari kubva neuku ikarira kakati ari kubva neuku masoja vanhu vavo vari vokuongorora masoja saka vadaro saizvozvo vari imomo mugomo imomo waitogara nzee dzakadai kangoma kaya kakaridzwa kana kuti kairi uzoti ari kubva nedirection iyi kakaridzwa kamwe chete kana kuti kairi katatu ari kubva nedirection iyi handiti mazvona saka zvaitika saizvozvo zvakatiyamura pakutiza masoja nokuti waizongobvawo
uchizoti ari kuenda direction iyi iwe waizongomanyirawo direction isina chi uchingoenda hameno kwawaizongonoguma uri saka zvaitika pavakauya makatombosangana navo here magandanga agara manje munzvimbo menyu? magandanga ndingatoti magandanga anga aeduzvi masoja ekwaSmith kuti muzosangana nawo achitofunza kuti maganda aranga ari kupi imi muchoti hamuzive asi muchiziva kuti magandanga amunzvimbo yenyu? pane maganda masoja aSmith akasvika pamba pedu isusu paamuzonditya pasabhuku ozo ainyanya kutageta vanhu vanonzi masabhuku chichichichi ende ndovaitengesawo futi vamwe vacho vasvika ipapo ndobva vabvunza vanga pane bunu murungu anga aripo pamasoja matema iwayo ndobva ati upirawo gandanga saka baba wangu inini vakaramba vakanyarara havana kutaura handiti tanga tiri pamusha panga pane imbwa yakanga iripo so yainzi bushi imbwa yedu yatakanga tinayo yakanga iri pamba vana mai vanga vakagarapo ndobva achisvika masoja iwayo mamwe acho akatouya ari pamabhiza ndobva amai vangu vati isusu magandanga hatimazivi hatizive chinonzi magandanga isusu kusvika mumusha kwaaita adaro saizvozvo ndobva vati isusu tiri kutsvaga chi kunobhesa chi magandanga ndokwatiri kutsvaga baba wangu mama wangu akati isusu hatizivi handimazvona vadaro saizvozvo magandanga aya akapfuura masoja aya akapfuura aSmith ari papo zvekare zvikanzi imbwa ndeyani zvikanzi imbwa ndeyangu namudhara wangu imbwa ndeyangu vachibva vashudha imbwa ichibva yafa taziva kuti zvinhu zvinenge zvakaoma panapa baba wangu akati zvinondoita sei ndinonokuisai kupi kwandinokuisai iyi ndo inotonzi hondo yatotanga ndikati baba kufa hapana kusina hondo nokuti ino inotori nguva yehondo saka mukati munondotitisa kupi tichangogara nanai mai vedu tichingotizawo ndokumira zvakadaro saizvozvo saka pakazoita nguva yekuti yakatsviriridza zvinzi madhibha ari kuvharwa hatisi kuda mombe dzinodhibha chichine magandanga aiti hakuna mombe chadhibha handitika saka kuti zvipfuwo izvi zvichichengeteka manje zvanga zvaakunetsa uku masoja aSmith ari kubvura munhu kwete zvekutamba vairova vanhu ivavo vairova kwete zvekutamba saka yekamusi kuti inini manje baba vangu ndisabhuku vaitodiwa zveshwa nemasoja aSmith asi paizongofambawo Mwari ameni pakauya masoja ainzi Angoshi kwedu kune masoja Angoshi akanetsa kuzaka kwaChekenyere kwamuzondidya uko Ngoshi uyu aiuya kana auya oita door to door manero okepcha vanhu osiya puma kurodhiko kana akepcha vanhu taitorwa tosungwa so ndojoinidzwa nemosungwa taita kacheni vanhu kuti tisatize toenda ikoko taenda ikoko kune kwainzi kumakomba kwaita akatakura vanhu nepuma vakazara puma pavasvika votora mabhodho votora huku votora mafoshora votora chii zvinotoreka zvezvi vaitora voenda kuprazi ikoko kwakanga kune dhamu rakanga ririko ndo kwaizondosvika koveswa moto vanhu vaya vese varedwa vaya vese vai vonosvikonzi muprazi imomo mabhodho aya vatora kuvanhu ndaisvikobikirwa chikafu nevanhu ende vadaro saizvozvo vaiti pano tinoda kuti mutambi fanika matambira muneta kana muri kupungwe masoja aSmith munhu airohwa hembe ichita kunyura munyama munhu airohwa kumakomba ikoko apa pane pakaveswa vivi remoto ukarohwa ukatadza kufamba waibatirano umwe wobata maoko umwe wobata makumbo pamoto ipapo
Vana vazhinji vakabva nemaronda. Vakabva nemaronda. Ngoshi akanetsa munzvimbo medu isusu zvakanyanya. Masoja aSmith iwayaya. Asi mukuru wacho ainzi Ngoshi. Mazuva acho iwayo. Huku dzaingoredwa. Dzaingotorwa. Ndozvikafu zvaindodya vanhu vachirohwa ikoko vachiimbiswa nziyo dzana mukoma. Imba idziyo dzemagandanga. Dzamaita murupungwe. Vanoimba vana. Motadza kuimba. Tinoimba. Tomorrow iwe ae tomorrow iwe chasara naniko. Ukaregera uri kurohwa. Woenda kuchidhamuko ndoko vaindoita uye futika. Zvimwe zvacho zvinorwadza. Wainomiswa padombo. Wamiswa padombo riri muchidhamu. Worohwa bhutsu. Wowira muchidhamu. Wawira muchidhamu. Wonzi wewe buda ukabata fish. Bata hove. Bude nehove wakaibata. Uchibva mumvura. Hove haibatike mumvura mwanangu. Asi unozoona kuti anditi munoziva kana makakurira kumusha. Mvura ukaibvongodza zvizvi. Hove dzinogona mvura yasviba dzinogona dzinogona kuzongobuda pamusoro. Saka chitiko ichocho chitiko chinorwadza. Vamwe vanaba mukuru vedu isusu vaizongotorwa nemabhara kwana Chekenyere vaiti vakapedza 1 week votora vanhu vayavo vadzora. Voya votora vamwe. Vakapedza 1 week votora vanhu vayavo vadzora. Vamwe taizongotakura nemabhara. Achitoona kuti munhu hapasisina achitoenda kunochengetwa nekufa. Zvinhu zvanga zvakaoma panguva iyoyo. Zvinhu zvanga zvakaoma mwanangu. Saka baba vako vaizvibhalansisa sei? Because sekutora kwamaita mazopinda kumasoja aNgoshi. Munhu aidiwa zvakanyanyisisa nemasoja aSmith. Munhu aidiwa zvakanyanyisisa nemagandanga. Yes. Vaizviita sei baba? Inini baba wangu wakatopona nekutotiza masoja iwaya. Vanga vane nzvimbo yavo. Kune chimwe chikomo changa chiri padhuze nepamba pedu. Vakavaka kanenge katonera kavo kokupinda soro kematombo. Kanongokwana munhu kungopinda obva angorara. Anditika. Saka taitonzi masoja akatonzi chatsva. Baba vaitomhanya. Votosvika mukati mematombo iwaya. Kubva kwavarara vari imomo. Saka kaingoita kunge mabwe because manga makaita muchikomo zvamo. Ndo mavaikwanisa kuenda vonoita sei vondozvishiridha imomo. Baba vangu. Makomrades akauya anoti muzondidya uya kuno oenda. Baba vangu vaenda ikoko. Zviri kufamba sei mudunhu mako? Inini mudunhu mangu masoja ari kuuya. Ari kukuvhima izveshu. Asi tine zvatinoita munzvimbo medu kupira kwatinenge tichita vadzimu vedu zvimwe zvinhu zvinototi defend. Inini baba vangu vakakuenda ikoko kunorohwa ikoko kumasoja ikoko airohwa mupurazi iwayo. Vakatombobatwawo. Vakatombobatwawo vakatoenda ikoko. Vakatorohwawo. Saka kupunyuka kwavaita kupunyuka kwokungoti vaingoti chikatsva ungoti zivai kwokuenda nevana venyu. Baba vangu otoenda mushiridi yavo tonosvika kuita sei vohwanda imomo. Ndo zvimwe zvizhinji zvakavapunyutsa plus vainyanya kuzikanwa nemagandanga zvakanyanya. But vakazoshaya zvavo zvaizvozvo havapo. Handi pakupira midzimu. Azvoti panguva iyoyo makanga makuzvinzwisisa here sachimbwido kana kuti semwana panguva yako yamagandanga. Pavakasvikana baba vakaita sei maererano nekupira mudzimu? Baba paSabhuku vakaenda here kune svikiro renzvimbo kana kuti zvakafambiswa sei? Ndazonzwa pamataura kuti amai vaenda nemugomo wakanga uine hwawa. Zvaifambiswa sei pakupira mudzimu? Ipapapo ivo vanga vane chinangwa chaSabhuku handiti ndiye mukuru wenzvimbo iyoyo handitika. Vaizotaura kuti tinenge tichida kuti sezvo muri mambo wenzvimbo ino, nzvimbo ino yatasvikira inzvimbo ine madzimambo, ine vadzimu, ine vari pasi. Handitika tinenge tichida kuti tikange tasvika munzvimbo, nzvimbo iyoyo inge ichiremekedzwa. Handitika. Saka inini ndo maonera andakazviita ndokuti mama vakazonzivo nababa
ngavauye kupi kubhesi nehwawaiuka hwawaiwo wainosvikocherwa nemukombe wobva wadirwa padumbu reari vachitaura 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 ende zveshuwa munzvimbo yedu mamuzondidya chaimo chaimo hondo yakauya haina kunyanyorova zvinopisa asi paseri pedapa kunonzi kwaChekenyere kuna baba mukuru vangu vaMakwangudzi pakaitwa pungwe pamba pavo inini nemunina wamama wangu ndaitoda kuenda chimbwido ainzi Etina Chekero ndaitoda kutoendako kupungwe iyoyo then tapedza kudya mama vangu vabva vati shodai uri kuda kuenda futi kupungwe usiku huno hazviite isusu takwenyana namai netina tikati ngatipinde mumba tirare kana tarara ivo vakarara then isitomuka tataenda kumagandanga izvo tatisingaregere manje vapinda mumba tarara tagaragara tanzwa kuti iye zvinezvi nyanga tikanyatsovhura dhoo zvakanaka tinogona kubuda tikaenda taita saizvozvo tichingovhura dhoo kudai tichingoti regai titore majusi edu titese tiendi charira chatsva kuseri kwegomo kunonzi kwaChekenyere tichingonoriti rikiti gomo topfuura magirosa tobva taenda pakaitirwa pungwe pavaMakwangudzi pacho tikanzwa pfutidzarira kwatotsvuka kuseri zvino kwaratidza kutsvuka zvikanzi namai netina shodai uku hakuchaendiki inzwa zviri kuitika ndikati ngatimirei tione kuti zvinosvika kupi chembere yatotinzwa tiri kutaura bva yamuka zvikanzi shodai ndakuti kudi hadzisi pfuti here dziri kurirako ndakuti mwana umwe mwana wakadai ndokushayiwa chii mwana wangu tikati tata tikatiende kupungwe nokuti izvo ndo zvataifarira taizvifarira tikati tiende kupungwe ikoko kune vamwe zvikanzi saka chinzwaika Etinaka uda kundourayisa mwana wangu ndo umwe uyu nana mwana ini ndiye woga uyoyo zvakanaka hondo yarohwa kusvika ndofunga kusvika kunze kuda kunoti chenei zvichibva zvati tonhorere kana kusi kuma 3:30 ikokoko ndobva kwati tonhorere pati tonhorerei shoko ndobva rauya kuna baba zvikanzi vamuzondirya kana muchikwanisa kune mhuri dzatsakatika dziri kuno muuye muzoona kuti hakuna hama here hakuna vana here zveshuwa vakaenda ikoko unoona haikona vanhu varuwa vanga vatengeswa mabhesi papungwe pavanga vaenda makomrades kwakaita ropa rakadeuka rakawanda pamakwangudze ipapo zvokuti ivo vaMakwangudze pamainterview akazombobuda ekuti mapfupa achamuka hondo dzakarwiwa chichichi panzvimbo dzakasiyana vakatozombobudawo paTV vachitaura hondo yakaitika pamba pavo vaMakwangudze ivavo then kukazonzi chitoitai zvengoro bhozi vanhu vafa vakadi vakawandisa saka ngoro dzaingonotuta vana vekubhukura kati vachitutwa nedzingoro vachiendeswa kunzvimbo dzavo ndiyo imwe yepungwe yakarwadza kusaidhi pedu kuzaka pamuzondirya kwaChekenyere iyoyo pungwe yakarwadza yakafiwa kuite zvokutamba asi zvakakonzereswa nevatengesi saka mamuzondidya pane here vana vanga vaenda kupungwe iyoyo pamuzondidya kune vana vanga vaenda asi hatina kunzwa rufu rwevana vepapungwe iyoyo vamwe vakatiza vakachanza kutizawo vakatiza handidi kuti ndinge ndichinyepa handina kunzwa mwana akafa wepungwe kwaMakwangudzi asi vazhinji ndevekuseri kwegome ikokoko ndo vakanyanya kudii kutsakatika imbonyazonditaurirai nezvangoshi ngoshi
haazi munhu akanaka, anga asiri munhu akanaka. Ngoshi anga ari musoja wekwaSmith. Ngoshi akangomirira kuparadza. Ndokuti mawira aita munzvimbo mubhuku rekwamuzondirya aingouya kuredha. Hakuna chimwe chinhu chaaita kuendesa kumakomba kupurazi. Ngoshi yeye hondo yapera akadanana nomumwe musikana aigara kuseri futi ikoko kwaChekenyere ikokoko. Akatozodanana nomumwe mwana wakwaChekenyere ikoko musoja iye. Kana ndichiri kuriyeuka exactly. Ndo zvakatozoitika. Uyo Ngoshi ainetsa mwanangu. Handizivi kuti ndingataura ndichiti kudii. Saka kuti akanga ari chizvarwa chenzvimbo iyoyo. Akanga asiri chizvarwa chenzvimbo iyoyo. Asi musoja ainetsa. Asi kuti akazodanana nemwana wekunzvimbo kupi? Ikoko. Kwana Chekenyere kwacho ikoko. Saka pavaite zvekuredha varungu vaitovepo here vachibatsira kuredha kana kuti vanhu vatema vaingozvi? Vanhu vatema. Handidi kunyeperai. Vanhu vatema vaitofamba door to door. Vachiti pavasvika pavasvika vanobata varipo, pavasvika vanhu. Ende zvinhu izvi kazhinji zvaitika kumazuva arondodoka. Kazhinji zuva rakunodaiso. Uya pfuma yavo yanga isingapindi muraini, yaisiwa yakapakwa. Vakakepcha vanhu voenda nevanhu kupfuma vapinza mupfuma, then voenda navo ikoko. Saka Ngoshi ane mbiri yokuti kana mwana chaiye akanga aine 12 years panguva iyoyo aitoziva kuti kune musoja anonzi Ngoshi ainetsa. Iye akambosvika pachikoro pane masoja handizivi kuti gurupu rake remasoja ake iroro ranga riripo here zuva iroro, zvokuti pfuti dzakarohwa pachikoro, tiri padhuze nechikoro. Amai neni wangu obva waisa mwana mutsipa. Baba wangu akati handina zvandokwanisa kuita, handikushiri dheme semakadai, handikugoni. Mai neni wangu obva waisa kamunina kangu mutsipa kudai. Mwana obva wabata muruoko. Ini ndakura ka. Ndandakumhanya. Kumhanya zveshuwa kwete zvekutamba. Ndikati amai panapa hapana rugare. Ngatitizei. Dzakarohwa pfuti uchitonzwa mbumburu dzichiwira mumota cheni yataimhanya takatera wota cheni tichikwidza kuti tiende kunonzi kwana Jeremiri kokuti waenda kudaro dzimba. Pamwe vaisvika vachipisa dzimba. Pamwe vakarasikirwa nezvakawanda. Pozoita pungwe yakaitwa pavachitende, panonzi pavachitende kana kuti vachipare. Yakanetsa futi, ndeyekutengeswa futi iyoyo zvakare. Tine vamwe vana chimbwido vedu vatakakura navo. Inini pungwe iyoyo handina kuienda, ndakaenda kwamadhadha, ndikaenda kwaJerry. Tikazoita imwe pungwe yekwaGondo. Pungwe yekwaGondo iyoyo yakarohwa umwe ticha ainzi Chikozho. Ticha Chikozho. Saka ticha Chikozho ava vaiticha pamuzondidya. Saka vakanga vaine kepi yavakanga vainayo. Ine machira yakaita green aiwanzopfekwa nemasoja. Makepi acho aya ane mafasena uku kugotsi kunoko yobva yanzita mafasena kudai so. Saka pakapfuura makomrades pachikoro. Vakamuona ticha. Ndege yakupfuura muda kutotize. Aiwa titize mai hondo yakapera. Aimuona ticha uyu. Achimuona ticha uyu. Achimuona pavaiuya makomrades aitopfuura nepachikoro. Zvinoti papari pajinga pegomo. Saka pakazonzi pungwa kwaGondo. Hakuna unosara. Takaenda handidi kunyepera ikomrades. Bataenda kupungwa kwaGondo kwe. Zvakaoma hazvo. Batasvika chimurenga charohwa pamberi vehondo makomrades pasine vatadiri pasine mandu.
panapa tine vatengesi vatinenge tichigara navo mukati menzvimbo tisingazive kuti vatengesi. Kouri pauri unenge wakungoti ari paka anongoti kondiyani ari paka ari kuti kondiyani. Ticha ye anga atotorwa kudhara kupungwa ikoko aiswa pasaiti ndobva azotorwa ndobva aiswa padariro pakati. Isu takatenderedza kuti ai takawanda tanga takawanda papungwa ipapo. Ticha chikozho vakarohwa muroverwo wacho chaiwo chaiwo unorohwa munhu. Gandanga rinorova gandanga kuti uri mutengesi gandanga rairova panguva iyoyo. Waingoenda pachidura kana pachitsapi obva yangonzi munodziti nhungo dzinovaka denga remba kachitsapi kanhungo kongonzi munhu ona oshandwa akashandwa murume uyoyo. Ndakatarisa inini ndakatora jira ndakavhara kumeso, asi kumeso hakuna kubatsira kuti ndivhare nokuti nzeve dzangu dzainzwa. Akarohwa murume iyeye akaita wiwi yakayerera. Vanhu vakasumuka vakachaya kuti kochafamba apa chii papungwa ipapo. Takaita zidenderedzwa kudai takagara comrade achipenga kwete zvokutamba. Ticha iye akarohwa arohwa ndobva vakamurelease ticha uyoyo achibva adzokera kuchikoro. Adzokera kuchikoro taenda kuchikoro isusu. Ticha iye haana kuwanikwa ainzi Chikozho. Akabva angodisappear usiku ihwohwo hwekare. Hatina kuzombomuona futi kusvika hondo ipera. Ndakazomuona inini hondo yapera ndichisununguka mwana wangu wa87. First born yangu inini ndeye wa81. Ndaita mwana wangu 81 hondo yapera. Ndo first born yangu inini musikana. Ndo pandakazomuona inini achipfuura nemota paSendandoni hospital achienda uko aenda. Saka akaziva mama vangu. Ndobva ati maishodai amisa mota. Mama wangu ndobva ati chewa Ticha Chikozho kapo vapenyu vakatokadzika nazvo nokuti roverwo raakaitwaka rarisiri rokuti munhu anopona ba. Vairova vakomana. Ndobva vati maishodai makadii maishodai muri vapenyu. Mama vakati tiri vapenyu ndinashodai pana akarindira pachipatara apa. Zvikanzi alright zvakanaka mama ndichakuonai. Achisunza motikari yake achibva aita sei achibva aenda. Saka zviitiko zvakaitika munzvimbo medu zvairwadza. Chikozho akanga atengesa aifungidzirwa kuti atengesa kana kuti Chikozho akanga achifungidzirwa kuti ari kusaidhire vatengesi. Chikonzero kepi ainayo iyi mazuva iwayo kepi idzo dzisingapfekwe kana nemunhu. Saka vakati kepi akaiwana sei. Handimazvona vanhu vaya vane nzira dzavo dzokudza vanovheta tsvaga nadzo dzatava tisingaziye isusu. Kusvikira vazomubata kusvikira auya kupungwe kwaakazonoroverwa uko. Saka paakarohwa kupungwe vakangosvika vachiti takura mutengesa haana kumbobvunzwa pane vanhu vakanga vapedza naye kudhara pakumubvunzurudza. Kumubvunza vakatombomubvunza ari kunzi. Asi vakazomutora kuti auye kune vanhu kuti vatadze vanhu kuti this one mutengesi. Mutengesi. Zvokuti kuti vazotaurawo zvakawanda kuti asi vakangoti tauya nemutengesi. Uyu munhu mutengesi. Saka toda kukuratidzai kuti vatengesi tinovaita sei. Pakarohwa munhu kani. Pakarohwa munhu kani. Munhu akarohwa. Chokwadi. Zvokuti kumurilisa kwavakangoita haana kuzokwanisa kuzodzoka zvakare. Handizi haana kuzokwanisa kudzoka zvakare. Akabva angoenda akatotiza teaching pachikoro pacho. Saka magandanga pakusari kumati papenyu muvillage menyu hamuna hondo
yakaitika yamukati hondo yakaitika muvhileji medu ndo hondo ya panonzi pavachitende kana kuti pachipare pakafiwa makuva tinawo epungwe yepavachitende vakashayika vana nevanhu vakuru vakatoti wandei because masoja akawana mukana wekusvikira vanhu vari papungwe nenhau yeutengesi vatengeswa zvokutoti kuna umwe chimbwido weda ainzi Alice akazokwanisa kupinzwa mudura renzungu nakomuredi zvikanzi Alice pinda mudura renzungu unozvifushira nenzungu ubva wangosiya mhuno dzako dziri panze kuti uwane kufema ndokupona kwakaita Alice vamwe pakarwadza ipapo pava makwangudze nepachitende ndo pakadeuka ropa rakati wandei vanhu vakafa. Saka hondo dzaikoko masoja ainyotaimira vanhu vari papungwe vanhu vari papungwe kazhinji vaizongofamba zvowo masikati tongoona mahelicopters dzimwe nguva uye achitomhara pachikoro vachibvunza zvaaibvunza maticha hatingazive kuti vaivabvunza kuti chii mahelicopter aitouya mugiraundi dzimwe akatombouya tiri tichiita ningirikiri tichiita netball takatosangana nechimwe chikoro saka tanga takatowanda giraundi rakatozara nevanhu mahelicopters akauya akamhara mugiraundi saka zvavakabvunzana nematicha hatina kuzozivawo kuti vakabvunzana kuti chii zvavakabvunzana kuerera kwenyu kwakambosvikawo magandanga echisikana echisikana inini handina kumaona handidi kuti ndinyepe handina kumaona ini ndaingoona varume kudakana vaiva handina handidi kunyepa ikoko zvakare kuna namujibha here nana chimbwido vakatorwawo vakaenda kunorwira nyika vachinzi havata kuenda navo vakuenda kumozambique kana kuti kuzambia kunotraina vozodzoka vane pfuti inini ndiri kurangarira tine mwana mumwe munina waticha vaidzidzisa pachikoro pamuzondidya vainzi ticha ruchochoro ticha ruchochoro vakanga vane munina wavo aidzidza pamuzondidya ndiye munhu wandinorangarira akatorwa nemakomuredzi vachiti vari kuda kuyambuka naye anga azvipira kuti ari kuda kuyambuka Elliot uyu akatorwa achibva aendwa naye saizvozvo vafamba vachiita mabhesi avo vachingoenda vachiita mabhesi avo vachienda takazongonzwa kuti Elliot akakundikana pane zvavakasangana nazvo hondo yavakasangana nayo vari munzira pakuenda saka mukomana iye ainzi Elliot ruchochoro akafa ndiye mwana wandinonyatsoziva zvakanyanya imi hamuna mumbonzi here nana mukomande inini handina kumbonzi handei asi kuti inini ndaitozvitya kuti kumozambiki kwacho ndinonosvika here netsoka ndo zvandaiti tsoka ndinofamba netsoka ndikandosvika kupi apa kuti ndifambe ndiri kuzarirwa apa kuti ndinonosvika kupi oraiti izvozvozvo aiwa handidi kunyepa aiwa handidi kunyepa makomuredzi anamboronga here kutsvaga ngoshi nekunetsa kwaaiita munguva iyo ngoshi aitotsvagwa asi anga asingabatiki ngoshi uyu anga asingabatiki pakuridzirana pavakaita vari pachikoro pamuzondidya pane kudzorerana kwakaitika asi handina kuziva kuti anga ari yengoshi here anga abhesa pachikoro akarara ari ipapo kuti vazodhumana ipapo pachikoro ipapo nokuti vaiwanzopfuura nepapo pamuzondidya kuti nditanga ari ipapo here kana kuti asi ngoshi uyu haana kufawo 1980 independence ngoshi anga ari mupenyu saka kureva kuti haana ataki yakamubata handiti ceasefire yakazosvika meseji iyoyo kwamuri muri kupi ende muchitei 1980 yakasvika isusu takanga tiri pamba chichinzi Zimbabwe yayedu taitora handiti taitora kudaro tagara
takazoita nguva yekuti takaenda kuma assembly points. Inini ndakaenda kuChiredzi kuMutandawe. Okay. Ndiko assembly point yatakaenda nevamwe vangu. Tinosangana nemamwe makomrades ikoko. Tichivhara chirongwa chanhasi, mune here chiitiko chamunonyatsorangarira nanhasi? Toziva kuti zviitiko zvakawanda zvakaitika muhondo ende zvese zvairwadza. Amen. Asi pane chimwe chamunoti ichi mwanangu pakange pakaoma zvokuti kana neni ndaigona kufa? Chiitiko ichocho changa chakaoma panguva iyoyo, ndingangoti katiziro kataiita isusu kunzi masoja auya yanga iri do or die. Because waiti dzimwe nguva kwauri kuenda lese ndinotangwe ndadzokera hangu kumashure ndita pane pakarira chingoma chenharire iya yarira kudu kudu, inini mama wangu mainini tuning'ina twangu twanzvadzi twangu takurai machira, hatizive kuti tinonorara kupi. Tatakura machira tanzunzuta takananga kumabvazuva tokwatanga takatarisa tichiti isusu masoja ari kubva nekupi neuku. Right. Tiri kudaro saizvozvo amba hatisi kuziva kuti ndingangototi anga masojari anga madzakutsaku uya kudhibhi kuya dhibhi rakavharwa vava vasingadi kuti madhibhi avharweka vatokemba kudhara kudhibhi ndonzira yatakananga yatakatarisa tamhanya tanzunzuta tamhanya dhibhi ranga riri padhuze nerwizi rwainzi Mungwezi ndoparanga rakavakirwa. Tasvika paya paya tichingoti padhibhi paya vhundu futi wabuda nepopo wabuda nepopo wabuda nepopo tatuwa pakati muri kuenda kupi, muri kutizei? Unotadza kutaura mwanangu, unotadza kutaura. Isu tainyarara nokuti vakuru ndo vataiva navo. Munoziya ipapo ndo pamwe pakaratidza kuti zveshuwa mudzimu munzvimboka yakakosha. Dzimwe dzenguva kutenda nzvimbo yauri dzimwe dzenguva kwakanaka kana uri panguva yemusango. Hakuna akagona kufamba, hakuna akagona kugara pasi hapana. Takangomira takangodai zvatakaita. Vachibva vasvika vanga nevarungu 2 vakanga vainavo. Zvikasinzi muri kuenda kupi? Muri kuenda kupi? Zvikasinzi namai vangu. Mai vangu anonzi Rabeka Chekero. Zvikanzi namai vangu. Mwanangu, tiri kuenda pamhiri apo. Nokuti tata tosvika padhuze nerwizi. Kune doro rekupira riri ikoko. Saka vamuzondirya vakanga vanzi vauye kudoro rekupira iroro nemhuri yavo. Saka ndiko kwatiri kuda kuita sei kuti tiende. Pfungwa idzodzo ndakashaya kuti mai vangu vadziwana sei kuti vataure zvichitiko chakadaro. Ndobva ngoti izvozvi yambuka rwizi muchimhanya. Takayambuka rwizi tichimhanya saizvozvo. Tikaramba tichienda tichingoenda. Tikazonozorora tatokumberi masoja aya taasiya apa. Chiitiko ichocho ini ndinotenda Mwari nevadzimu. Zvokuti pfuti dzaingofanirwa kungorira pamberi pedu chibva tangofa ipapo. Because tanga tatosvikira mumaoko mavo. Kwete zvokuti uri kutiza kuti ndakawanda. Takaita inonzi hedhoni kana iri mota nevanhu ivavo. Asi pakangofambawo Mwari. Tikabva tangonzi izvozvi yambukai rukova rwizi rwumuchimhanya runonzi Mungwezi. Chobwe tichiyambuka rwizi urworwo. Ini ndinoti ipapapo takarwirwa. Kwanga kusiri kungwara. Asi vadzimu venzvimbo iyoyo plus taitarisa vana baba vedu vachitaura vachiti
kwainzi izvoni magandanga haafanira kuita musikanzwa munzvimbo yaanenge adi asvika handiti ndinonzwa kuzvitenda izvozvo nokuti munzvimbo medu chaimo hatina kana chimbwido 1 akanzi akapiwa mimba nani nakomredi kana kuti nemugandanga hakuna. Ndina sisi wangu inini vakazororwa nakomredi Madhongi vanobva kwaMutoko vakatozoita kutozovatora hondo yapera vakavarora. Koita baba vangu inini vanonzi Simba Rashe Mukanga vanova komredi Dididi rehondo vakazotora munin'ina wamama wangu inini chimbwido wandaifamba naye vakatomurora vakateta mhuri yavo vaigara zvavo paingoma apa but vakazoenda zvavo kumusha. Ngatiti magara pasi rimwe remazuva maona mukana magara semagara atakaita aya naNgoshi munomubvunza kuti chii? naNgoshi Ngoshi haabvunzike. Ngoshi haabvunzike. Munhu uya wokuti ukamuona unonzwa kushatirwa. Munhu hake anotaurwa naye. Asi munhu wokuti ndikakuona iso ndikakutarisai pamwe ndogona kuchema ndakamutarisa ndisina chandabvunza because akaita kuti ropa rakawanda rideuke kunzvimbo kwedu. Anovhunzwa zvake semunhu but munhu akaita kuti ropa rakawanda rideuke. Ngoshi akatinetsa. Akatinetsa munhu iyeye. Handiti mashoko amungade kusira kune vana Mujibha nana Chimbwido nemagandanga vana Mukoma vamakashanda navo kuzaka kunyanya kwamuzondidya vayo vari kukuonai pazuva ranhasi kuti ndiso dai asachembera naye akura ndiye kuti chii mashoko iwayo? Inini mashoko andingasiya kuhama dzangu ndinenge ndichida kuti ndizadzise ndichiti hondo yanga yakaoma, hondo yaishungurudza, hondo yakadeura ropa rakawanda, hama dzedu takadzishayiwa dzakaparara, dzimwe dziri mumakomo nanhasi hadzisati dzavigwa, dzimwe ameno mapfupa kuti ari paya. Asi chandinosira kuvana vechidiki ndekekuti kana ukanzi uri Mujibha uri Chimbwido, teera nzira dzaunenge waudzwa nakomredi, tevera nzira dzaunenge waudzwa nemukuru kuitira kuti zvakaipa zvisasangana newe kumberi. Ndokuti imo muhondo mekare kuti wewe Chimbwido usasangana nedambudziko kwanga kuri kuteerera. Ukanzi nhasi ndinoda kuti uende pakati tiri kuda zvakati ndanotora hembe dzakadai wanga uchitoteerera wotsvaga nzira yokupinda nayo kuti unosvika pawatumwa udzoke mune zvakanaka usina zvawakonzeresa. Ini ndinotenda futi kumakomoredzi akarwa hondo zvokuti pamwe kudai ndisipo dai ndakasanganawo netsaona dzakadai nokuti vamwe vangu vakatofa. Ndinotenda nokuti vakarwira isu nhasi tiri pano. Saka vana Chimbwido nana Mujibha kana kunyangwe vamwe vanhu vakuru vana mai vedu nana baba ngatiremekedzei magamba akarwa hondo, ngativapei zvigaro zvavo nebasa ravo ravakaita. Nokuti yezvine zvimwe munhu akasangana nakomredi haana kana rukudzo munonzwa, asi mwana watakabudisa mudumbu. Umwe munhu akasangana namai apa haana kana rukudzo, asi mwana akabuda mudumbu raamai. Kuti tivake Zimbabwe tinoivaka nekubatana nekuteerera. Zimbabwe haingovakwi kunzi svodai muzondidya vaka Zimbabwe apa handiivaki ndiri ndoga. Kuvaka Zimbabwe tinovaka takadai zvatakaita izvi. Izvozvi tiri kutovaka Zimbabwe. Kuteerera, kufamba munzira dzakanaka. Kukanzi nhasi tiri kuenda kwakati kune munoti chii, kune mutambo uri kuitwa upresident vari kuuya nhasi. Ratidza uChimbwido, ratidza uMujibha hwako kana wasvika paruzhinji rwevanhu. Ndokuti tigone kuremekedza vanhu vakatirwira vakatinonora muhondo. Ndinotenda.
Ko Sodai Auxilia chakazito zita richinjwe chiyawo naye Sodai. Dzokororo yechikoro. Oh. Ndati pamwe kazita vakomana vanga kuti Sodai rakusekesa ukabati ndakunzi Auxilia. Dzokororo chayo yechikoro. Asi kudzokorora kwacho ka handina futi kwandakazoenda ka. Ndakazodzokorora chikoro chacho ndabva ndapinda mumarriage. Ndakazoenda kupi? Koshasha yakamagadi kuti chimbomira ndipedze chikoro. Yangu izve. Chinozopera kupi kwani ndakambonzi inini ndinoenda newe kana ndaenda newe ndichaita kuti uzoenda kuchikoro ndichigara newe. Chakazoita kupi chikoro chacho? Masvika kumba. Kupi? Wa. Kana iwo chinenge chichazoitawo. Hapana akazofungidza munhu. Hakuna. Hakuna. Zvechikoro handina kuzoenderera mberi. Saka ndakatongogumbana kadaro dzidzo yangu yakatoperera kuhondo ikoko negrade 7 yangu iyoyo. Ndichibva ndangoguma ndakadaro. Patinovhara chirongwa chinovharwa naChimbido ndoziva kuti mune songo yamaifarira kuhondo. Dzamaimba kupungu kwaimbwa nziyo dzakawanda wanda asi mune kamwe kamaifarira nanasi muchiri kavharira ndokamunozovhara nako chirongwa chezara nhasi. Aiwa mavanzwa Chimbido Sodai kune vanonyatsovaziva panguva yehondo yechimurenga. Kunyange zvavo zita rava pachitupa iye zvino vakunzi Auxilia Muzondidya asi rekuti Sodai ndiro ramunogona kuvaziva navo vakange vachishanda navo kwaMuzondidya kuzaka uko mavaona pazara nhasi vachitsanangurawo mafambiro avakaita basa ravakaita muhondo yechimurenga. Kana muchida kupindawo pano pachirongwa aiwa makasununguka tibatei tigare pasi musiyewo nhoroondo yenyu kuitira kuti mhuri yeZimbabwe ikuremekedzewo nekuti kazhinji patinofamba matinogara tinongogarisana nekuti dzimwe dzenguva hatina nguva yekutaura nezvenhoroondo yehondo yerusununguko asi unogona kunge uchitonamata negamba rehondo yerusununguko unogona kunge uchitoshanda muofisi negamba rehondo yerusununguko asi usingazive kuti munhu uyu ane basa raakaita nekuti kazhinji munoziva maComrades munoziva naChimbido munoziva naMujibha vangonyarara vakungoti chero zviripo havatauri zvokuti dzimwe dzenguva akada kutozotaura kuti aiwa inini munoziva kuti ndindainzi Comrade ningi zvonzi wakunyepa asi mukana ndiuyu ngatigare pasi titaure nezvazvo. On behalf of our technical crew and producer of this program Frank Wesere, my name is Robert Tafumane. Keep watching the program The Forgotten Veterans. For now is bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo taimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Magorira mumakomo